Masora seruzhinji rweZimbabwe ndadzoka futi regai titaure nyaya yeutano. Ndibata zvakaoma nyaya yeutano. Transport kupi ese maministries vari kukoniwa Zimbabwe nai. But regai titakende pautano apapa. Kuti munhu usanoda utano amboitaura nyaya iyoyo. Inini kwatiri kunoku katauni katiri kadiki very small town. Last 2 years ndakamboita mukana ndikanomboshanda pa General Hospital yacho. Varume ndati katauni kacho kadiki maninzisa. But hospital yavo ine zvese. Hospital ine zvese hospital iyoyo. Ndakabvunza manesi varipo vanopiwa mari yakanaka, havana kana dambudziko. Touya mavakirwo akaita hospital yacho yakanaka, iri smart. Ukaenda kulocation clinic yacho kulocation kunogara vanhu. Tauna ndikutaura nezvayo ndingangoti yakaita semarondera, marondera indori hombe futi. So ndiri kuti clinic yavo kunogara vanhu vatema location yakanaka kupfuura paRenyatwa hospital. Kwete paRenyatwa yekudhara yataiziva, paRenyatwa nhasi. Pakanakisa zvezvekuti unoshayiwa kuti nai vakomana ndibate zvakanaka. Handisi kupembedza nyika dzevamwe vanhu, asi ndiri kutaura chokwadi. Chokwadi chakanaka ngachikotaurwa. Nyika yedu yakuda mahospital akanaka. Kana munhu akarwara anoisa muhospital yakanaka, ine mibhedha yakanaka, yekuti kana wewe ukazoshanya uda kunoonawo murwere ari kuhospital, murwere wako unosvika wachisunungukawo akafara. Ndakaona mazuva apera imwe vhidhiyo yekuchitungwiza hospital. Mubhedha wakaboka pakati pakarara murwere ipapo. Mazuva apera ipapo kwakaita kubed beach kwakaita accident. Vanese vakaona vhidhiyo, vakaona mapictures iwayo emacardbox. Vakomana, such a beautiful country. Nai ruzhinji rweZimbabwe. Such a beautiful country, Zimbabwe. Toita kuti kana vanhu vaita maaccident vasvikoka makumbo, toisa macardbox semaplaster. Kusvikira rini nai vedwe? Nhasi ndine hasha zvakaoma. Tokurwadziwa nenyaya yezveutano izvizvi. Minista wezveutano achindinzwa achinja. Minista wezveutano kana achindinzwa nganzwe, kana achinzwawo neZimbabwe Alright. Ngapava nekuti zvimwe zvinhu zvokuti mahospitals, ndakataura mazuva apera iyo ndikati tsvakai bhuku hombe muchinyora mareports mahospitals ese. Kana maofisi menyu mugoona kuti ndizvo here zvinofanira kuita mahospitals. Kana muine mukana wokufambira, handi munofamba sitereki, endai kune dzimwe nyika mumboonawo, mudzidzawo, kana musvika zvigone zvokuti
mahospitals anofanira kuchengetwa sei kuti achene, mapatients anofanira kubatwa sei. Imboenda kumahospitals mamwewo unonzwa muchinhuhwirira muhospital makanaka zvokuti haumbonzwa kana kunwa kwematablets kana. Nyika yedu yakanakisa, saka chazoita kuti izoipa nhasi kusvika pakuti vanhu vanoisa macardbox kana vakuvara kuti vasemaplaster chii. Chazoipa kuti nyika yakanaka kudai seZimbabwe inoshaya maambulensi. Ini ndichikura ndiri mudiki tigara kumamusha, kubva kwandaigara kumamusha kusvika nearest town it's about 30 kilometers. So pachipatara pandikazvarirwa inini, pahospital pandikazvarirwa, district hospital, panguva yanga yakanaka because ndazvarwa handiti ndakazodzokera ndikubva kuchikoro chaipapo ndichimboonawo ndicharapiwa ipapo panga pakanaka. Saka ambulance paiti pakaita munhu arwara sitereki auya, ambulance yaingofonerwa yobva 30 kilometers away ichifamba zvakanaka ichimhanya ambulance uchinzwa chirira. Rodi dzakanaka, yonopika murwere yoenda naye kuhospital mutown, murwere unorapiwa. Ndiri kutaura nyaya yeutano tasanganisa nyaya futi yerodhi, kunaka kwerodhi dzacho. Zvino kana Zimbabwe ichishaiwa maambulensi, magumbezi akanaka mahospitals, medication, vamwe vane TB, HIV, sugar diabetes nezvimwe zvakadaro, vanenge vari pamedication. Saka zvinowanikwa kupi manje? Nyika haina. Saka vanhu vorarama sei? Vamwe havana mari yekutenga. Pane improvement here yamuri kuita imi vari kuhealth, Minister of Health, pane improvement here yamuri kuita kuti vanhu veZimbabwe vararame. Ambulance muhospitals hamuna, mahelicopter takamaona pakauya kuti ari kushanda, ari kutakura vanhu, handisi kumboona ini. Amen, kuda kutakura vanhu vanenge varwara kumamusha vonotakura nehelicopter vounzwa mutown kuparenyatwa. Parenyatwa yacho yakanaka iyo, so tingarape varwere vangarapa ipapo, varwere vangatorapa paparenyatwa chapo chapo, vakatorapa vatopora, mishonga yese ikawanikwa. Kumakadbox akabvepi ekuisa maplasta? Kumaplasta anodhura zvokutoshayikwa zvokuti hurumende ikatadza kutenga maplasta. Zvakaoma, zvakaoma.